Murume wakuchaenda chisemba murume wako Stiriki hakuna zvekuti zvomunyengerera. Akatozvituta zvinhu zvangu zvese kubva kune mapendi angu mapendi angu akagara nayo mune mushonga irimo mapendi mangu dzimwe hembe dziri kwa uyo lakumari kupomera atatenda kuti kurudana nemudzimai wangu ndizvo here chokwadi mambo pamusoro mambo pamusoro makupota vevose vakateerera rukumbiro mumangari kuti apinde mudare atitsanangurire ape dare nyaya yake zvizere pamusoro mambo makurukota nevakateerera ine ndasungisa murume uyu kutaurisa ndasungisa murume uyu nemhosva yekuti ari kudanana nemudzimai wangu ndakabata mukadzi wangu achishandisa foni yavatezvara kutaura nemurume uyu wandasungisa ndibva ndaona mameseji ndopandakazomutaurawo kuna namai vangu ndapedza kutaura nanamai vangu pandakaona zvakuda kuita kunge zvakudaita violence nekuti ndandine foni yavatezvara ichona ndandatora ndopatakazoenda kwasabhuku sabhuku kati haikwanisike kutaurika pano wetitsvagei vekwamambo vachibva vauya ndovakazokwanisa kuyananisa kusvikana nhasi tasvika pano tapedza mambo mumangari wokunzwa here mhosva yekupomerwa nomumangari wainzwisisa ndainzwisisa mambo wangu une bvuma here mhosva yauri kupomerwa kana kuti uneiramba mhosva ndine bvuma ichokwadi taitaura tisi pamamisika tsanangura zvaifamba sei dare rekutsikana chakatika ndechekuti taifambidzana nemudzimai wake taimbofambidzana infact saka chakazoitika ndechekuti mudzimai wake kufambidzana kwataita ane nhumbiwo yakanditengerawo inini nekufambidzana kwataita saka takazongoparadzana takusatadza kuwiriranawo padiki-diki ndobva tapesana saka chazoitika ndechekuti ininiwo ndaida kuenda kubasa ndanga ndafonerwa nasisi wangu kuti ndakuonera basa kupindura kuya kubasa saka mudzimai uyu ndofunga pamakanzwa kuti mukomana adaita sei akuda kubuda saka mudzimai uyu akabva nditi ndanga ndoda kutaura naye mameseji akunditi kwewe ndanzwa kuti kuda kubuda ndiri kudawo hembe yangu yandakaita sei yandakakutengera tikati alright iwe uchita plani dzekuti tesei tikuone ndikupe chi hembe yako ndo zvakaitika mambo ikatibvunze zvakati chiti iwewe hembe dzonokatengera ngehembe yerudzi akatotengerwa atengerwa negirlfriend mukadzi wouyu totera nyaya ndaida kuti tingokujekesera tikufamba nedare zvakakwana ndandazvinzwisisa zvangu nekuti mumwe akangoti ndicheta agona kuti pangukaende kachivi kachiwa katengerwe chii hai hembe cheche t-shirt t-shirt ndinoda kuziva zvakare wakanga uchinatsoziva here kuti uyu mukadzi wemunhu kana kuti wakanga usingazivi kuti mukadzi wemunhu kuziva ndaiziva mambo makadana kwenguva yakadii ndofunga ndezvemwedzi chete ukona kuti ndofunga kana tsanangura chaizvo ndezvemwedzi wakambotya bota handi uri pere mudzimai uya anodza nemudzimai unodza lokadhiya kapfuwa kafa wambiri endera zviri mberi ikaitinge zvishomanana tibve kumudzimai mudzimai nawe uri kutaurwa panapa wainzwisa wainzwaka
Urikuibvuma here? Right, zvakanaka. Igai nditi shomanana mupurisa, imbosumuka shomana ibweyo pakata. Right. Right. Tiroti tinatsonzwisa uchiti unatsotsanangura uchitiwo ichokwadi here kuti murume wakanga uchidana naye chokwadi. Makadai kunguva yakadii? Kwemwedzi. Wakamuudza here kuti ndiro murume wangu akati akanga achinatsozviziva? Iwo aiziva kuti nomurume wakowo zvakare. Right. Zvino nhasi uri kuti kudii semudzimai nokuti varume vavavira? Wagara pakati pavo. Uchienda kupa? Hapana pauri kuenda pesa? Murume wako uchaenda uko? Chisepa uno murume wako. Stiriki hakuna zvekuti zvomunyengerera. Right. Chakamira. Murume ari kubvuma mhosva yekutaura kuti chokwadi akanga achidana nemukadzi wemunhu. Ende iye ari kubvumawo zvakare, mukadzi wacho ari kubvumawo zvakare pamberi pedare zvakuzara mukombo kuti chokwadi takadana kwazvo mwedzi wese. Nokuti zvakanaka. Iwewe mudzimai wewe wati ndaidana naye waida kuti zvisvike kupi? Ndakazonota zvichindu saka ndakaramba naye. Aitati iwo pawakadana naye waiti zvisvike kupi? Hapana. Hapana kungotaura naye? Makavata vese makaenda kubonde? Zvawaimutekera t-shirt waiti zviita sei? Maona zvikuitika muZimbabwe? Mhosva tinogara chipa varume ava. Asi kazhinji madzimai ndovantu vanechi. Uyu mwana we aiziva kuchaizvi kuti ndine murume 1. Iwe nomudzimai? Wangaonaye? Iwe waziva zvakuti uyu murume wako? Uyu takaparadzana cities. Takaparadzana. Makaparadzana? Asi kuti mudzimai wavo? Uyo ndio mudzimai uyu? Amen. Right. Now, kweuri kuti hauna mudzimai se? Taigara tese asi takaparadza. Chinonzi mudzimai chiko, munoziva here mimi? Kana uchinzi munhu uno mudzimai kana uno murume kuita sei? Maigara mese asi makaparadzana? Makaroorana? Mamakangotorana chete? Saka muchagara mese? Makarambana? Iwe taura tizo? Changamira pamusoro changamira. Hatina kumborambana. Inini murume wangu takanetsana nenyaya yekuti murume wangu ndezizwa tari kudanana namadhamu. Murume wangu panonoka kuuya ndobva ndamubvunza kuti sei wanonoka kuuya. Murume wangu akati ndidi zvokubvunziwa. Ndopakatangira nyaya papa akarara achipopota mangwana achibva nditi kusiwa kupopota panditi oi mari yekuenda kumba kwenyu ndokuenda kwatikaita tina 1 week. Hamuna 1 week? Agona 1 week asati dzamatsokwana. Uyo pasara achibatwa namadhamu. Hatina kutomborambana. Kurambana hatina. Asi kuti vanhu takangonetsana chete. Kurambana imi manga mapenga kuti uyu ari kudana neuyu? Ini kubvunza kwandakaita semunhu yanga ane nyaya dzake kwari abva atokwidza voisi. Ndizvozvo.
Saka zvakanzi chimbosuduruka. Kanzi chimbosuduruka chimboendayo. Ndokuenda pana. Saka pana pakangunzveka nemunhu wekuti ina ndira mudzimai. Mukadzi aripo. Mukadzi aripo. All right, fine. Now iwe zere kuti mudzimai wako. Iwe. Vakambogara vese saka waiziva kuti mudzimai wako. Saka waidanana sei nemunhu uchiziva kuti mudzimai murume munhu. Wangonzwa kungoda. Taurise iwe. Iye ndakandifimba. Iye ndakataurisa? Iye ndakandifimba. Ndiye akakufimba. Ndivyo wamuda. Saka uya ushamuda. Taurisa? Zvinonesa bhozi zvinhu zvangu akazvituta akazviendesa vakatotana namai vavo vakatuta zvinhu. Uya ushamuda here iwe? Ya, ndikwanisa. Haukwanisi kupindura mubvunzo? Pamusoro imambo zvinonesa bhozi zvinhu zvangu zvese akazvituta kudhara kuti mukadzi achada. Akatozvituta zvinhu zvangu zvese kubva kune mapendi. Mapendi angu akagara nayo mune mushonga iripo mapendi mangu. Dzimwe hembe dziri kwa dzimwe hembe dzangu akanodzisa kwa mai vake. Ndokune hembe dzimwe dzangu. Handina kana hembe kana chitupa changu zvese anazvo. Akazviitire izvozvo. Akati handichandida batuta zvinhu zvangu nana mai vake akabva nozvikanda pamba pavabereki vangu. Saka isu tichimuka kuseni ndakazoona zvinhu zviri panze. Ndakabvunza kuti mazvikanda ezvanzi handichakuda. Wakakanda zvinhu zvangu panze abva zoya kuno. Akapa chikodzero chekuti handichakuda. Akati zonini kuti ndakubata nemameseji. Ndakubata nemameseji. Iwewe uri kuti chikone mudzimai wako. Musoro imama. Handina kututa zvunhu. Zvunhu vakatanga kututa vachiparadza ndofunga tinoita. Aiwa ndati uri kuti kudine mudzimai wako. Aiwa ngavadzire zvawo kumba chengete vanhu. Asi wangombo vaisa parutivi? Handina. Vaingotuta vega vachitiza vega. Ina handina kana mbokana kutsamwidzana navo kana kuvatuka kana kuvabvunza handina. Vakangotuta zvunhu kana saka uyu wamuregerera pakupfimbana nouyu. Aiwa ngavauye zvawo vagare kumba chengete vanhu handina kuvadzinga. Taurisa. Handina kuvadzinga ngavauye zvawo kumba vachengete vanhu vavo. Nyaya ipanapa yati kutonga panapa haisi nyaya yekuti ndakamubata kana kuti akaenda pabonde neuyu handiti. Inyaya yekuti ndakaona mameseji erudo. Ndizvoka? Yehembe kuti wakatengera hembe kawo. Ndo rudo rwacho kairo. Ndo rudo rwacho rwatikutaura iro. Uyu akaona meseji hembe zvichienderana nenyaya yerudo. Ndo zvakamugumburisao. Asi haana kuona iwe newe muri pabonde. Ndizvoka? Iwewo murume wako haana kuona uyu ari pabonde neuyu. Good. Saka nyaya toda kuti panapa ndeyekuti rudo. Imi mamai makakanganisa imi ndoda kuchajai. It's very bad kuti unongochaziva kuti murume wangu ndinaye uyu ane mudzimai wake woendera mberi nokuti nokurwadzisa kunoda nemudzimai. Ndoda kuti zvibve izvozvo mukati memadzimai. Toda kuchaja imi munori pambudzi mbiri kumurume wenyu. Mazvinzwa? Mazvinzwa here? Vabereki vako vari pano? Vari panapa so? Vari papi? Muri pano kababa inu? Ndimi vabereki vouyu makagara zvekwamuri ikoko. Ndimi vabereki vomwana kakwa? Uyu akakonzera dambudziko mukati mumba yake uyu. Rekunodana nemumwe murume womumwe mudzimai achirwadzisa murume wake. Kana anga asachamude angada akangoenda akangoya kwamubaba, ina hanchada murume wangu. Toya kudare kunotora basa vanhu. Oda zvake murume. Kwete kuti ane murume mumba akudana nemufutishi murume. Mbudzi mbiri dzaunopa uyu kumuripa kurwadza kwamukamuita. Wazvinzwa? Wanzwa? Mbudzi dzacho zobva kwauri uko kumusha kwako uko. Iwo adzosa kubatsira kudiscipline iwe kuti azvaruta zvonyadzisa musha. Haungamboti uri mumba wakudana futi nemurume. Azviite. Dai wangotaura kuti akandipfimba akandida zvaitozika. Zvino akakupfimba ukamuda wakatomutengera t-shirt. Iwewe wachiti zvako. Ukadaiwa muno munhu shotata akandimanikidza akanga ndichipushira kuti andide ndimude zvainzwika. Zvokatoenda unotenga t-shirt.
hazviite izvozvo izvo. Uyu wakaputsa, waida kuputsa imba yemunhu kai? Hongu Changamire. Ehe, saka uri kuita sei kumurume? Handizive iye kuti ari kufunga uchi. Iwe uri kudei kuno? Ipapo ina handikwanisi kuchajenji Changamire. Kana bhasikoro chahaudi kana bhara? Asi hazvina kurwadza? Zvakandirwadza. Mupe mutongo. Orai, zvakanaka. Mudunhu rangu inini handikurudzire vanhu kuti vaite nyaya dzakadai ivo vane dzimba. Nokuti dzimba idzi muchiona dzakamira kudai ndiwo musimboti wenyika. Kupusika kwadzo kunoratidza kundengenyeka kana kuti kushekeka kwenyika. Dzimba dzakawanda dzikaputsika zvoti nyika haina kumira zvakanaka zvakasimba. Saka isi kuti munyika mudunhu mangu handikurudzire zvinhu zvakadai saizvozvo. Uyu njanji uyu ainyatsoziva chaizvo kuti uyu mukadzi wemunhu. Ndobva akonza musikana uyu, ndobva amuda. Varutaura zvavo kuti havana kuda, asi hatingazvigona, hatigone kumezha kuti makaenda kubonde here kana kuti havana. Hatingazvizive izvozvo. Tomboti isusu havana kuenda kubonde uye havana kunge vabatwa mameseji avo. Zvaizosvika kupi? Zvaisvika kupi? Obviously ndokwa zvainanga. Ndokwa zvainanga. Saka nemhaka iyo zvakangofanana. Kudana nemukadzi wemunhu, toda kukudzivirira nemutongo wemombe. Iwe unobvisa mombe youchipa uyu. Unofanira kubhatira kuti toda kuti zvidzirire izvozvo, tsika yakadaro hatiide. Mumatunhu yakaipa. Unorwadzisa mukadzi wako. Orwadzisa chichi futi waputsa imba yako, uri kuputsa imba yemumwe munhu. Unobhadhira munhu. Dai takufedha waifana kubhadhira mukadzi wemadhamages kurwadza kwamwiri, wamubvisa futi mumba uchinyepa kuti handina mukadzi panapa. Haunyari? Muta basa rokutorana muchitorana misha ichizunguzika mumamugere umu. Munomurorere chi? It's very bad. Mupe date rekubhadhira zvinhu zvacho izvozvo. Pano totenda nyingi. Atisimbuke. Ichidzokera pakuzodzidza mama. Naiye anofanira kusainira ndudzi dzake dzero. Pamsuri wedaka. Tavara dzakainyaiwa. Yamataura kuti avasudza rokukari.
Akawambiri. Mbira. Nyora stara. Nyora punya. Salah satu full jam yang bersih. Orang ni stop berlalu.